muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare tiri pachirongwa chedu chamazuva ese chatodaidza kuti Bishu reality show. Kana pane mwana mudiki apo achine mukaka pamunhu, aiwa agara warowa pasi, kana uri under 18 hautenderwi kuona this video. Vanyari kani endai zvenyu munoona this video muri kunzvimbo dzakasiyana siyana, because panapa panozovhurwa mabhazi amwe kuti muona kuzoshaya kutarisa. Tadzoka zvakare kuEpworth kunonzi kudombo raMwari. Uku kwatiri kuita hurukuro nema-sex workers. Tine tsvakiridzo yatinoda kuita kuti tinatsoona kuti zvii zviri kukonzera kuti ma-sex workers awande. Handitika. So ngatipindei muchirongwa. Hanzvadzi tiri sei? Aiwa tiri right zvedu. Nyika yese iri kutokuona kutaura kunoku. Nyika yese pasi rose iri kukuona. Handitika. Right, mungade kuzivisa here vatariri kuti munoita nezvechii? Ini basa rangu ndiri kutengesa miromo. Alright, muri sex worker. Yes. Alright. Makazvitanga rini? 2010. 10 manje. Manje ndo pandakazvitanga. Right, chii chakanatsoitika kuti muzotange kuita sei? Baba vaisagona here kumba kana chii? Makamboroorwa nyatsotsana kuti isinyaya yekuti ndanga ndisina kumboroorwa kana kuti mamiriro ezvinhu zvakaita. Ndakaroorwa, ndakapinda mumba ndakagara. Ndikapa kuti ndizotanga izvozvo, murume wangu anongotora vakadzi achingotora vakadzi achirowa. Inini ndobva ndazoti bheka ndibude mumba. Ndabuda mumba kuti nditsvage mabasa chaiyo chaiyo, ndakaona kuti ndamboshanda mumba ndakaona zvezvo zvinosinenyatsokundiitira mari yacho. Ndasangana nawo pandaendawo nawo kahwani. Ndaona kuti zvinotondibhadhara tani zvokunoshandira munhu. Ndopandakatanga kuzoita basa iroro. First day renyu makakechwa nevanhu vangani? First day rangu ndikati 8. Ngari mashort time? Ngari mashort time. Pangopedzera munhu ndopasvika tinonokupedza matenda. Alright, tatanyaenda kure. Mimba, dambudzira nezvemimba yese muri sex worker. Zvenhumbi. Mimba ndiani muridzi wacho? Zvenhumbi yangu iyi handisitonyatsoziva kuti muridzi wayo ndeupi chaiye. Ndakazvitarisa kuti pakaputikira kondomu kuti vanhu vagona saka vanhu vacho apo ndo vanenge vangori vanhu vokusangana navo murodhi. Saka ndizoziva kuti uyu anogara kwakati, uyu anoita nezvei kana kuti handisi kunyatsoziva kuti ndiani muridzi wacho. Makaputikirwa nemakondomu nevanhu 2? Ndakaputikirwa nemakondomu nevanhu 2. Saka pavanhu 2 apa handisi kunyatsoziva kuti ndiani muridzi wayo chaiye. Asi muri kuvaziva here varidzi ava vanhu 2 vacho pavanogara kuti vari kure? Soko handizive nokuti apo pandakaputikirwa nemakondomu 2 enda handikushuvha. Alright. Makadi kubva mangu mwamene morning after kana uziva kuti kondomu raputikwa? Handina kuzvifunga kuti ndingaite izvozvo, ndingamwa. Chandakangoita nokuti ndinoshandisa maPrep. Ndiye ndoshandisa. Ndakangoti ndingabata nhumbi. Chandakangotanga kungoti rega ndimwe tore maPrep ndishandise sezvo maPrep achidzivirira kubata chirwere. Alright, ndo manzwisiro angu andoita kuti andidzira chibata chirwere, but zvenhumba munonge mambozvifunga? Ndombozvifunga panguva yacho. Saka mwana uyu manje akazokura akazvarwa oda kuziva baba vake, muchaita sei? Mwana uyu totozotangira ipapo, tichangotaurawo kune mashamwari angu. At least dai muri kuziva kana kuti vanhu vacho vakaita kuti vakaputika kondomu navo vacho muri kuvaziva kuti vanogona kuwanika pakati kana papi nepapi. Maigona kuzotiwo kana mwana achinge azvarwa oitwawo ma-DNA test, mwana azivo dzinza rake zvitombonini. Zvandichatota ndozvoti kana ndabatsirwa kana ndine mwana kakangotiwo enda kutanga kuenda kubasa, ichadzokera ikoko ndozonyatsofundzisisa kuti
vanhu vandaishafamba nawo nevanhu vandakamuona ainawo kana vachiri ikoko. Amuona kuti zvinogona kuda kuitwa chero mwana asati azvarwa, zvinogona kuda kuitwa pari padhuze kuitira kuti musazokanganwe. At least makagara mavaziva vanhu vacho kuti ndinhengi nanhengi. Mwana achingozvarwa motongobva maita matini kuti mwana azive. Zvinhu zvakakosha izvi kuburikidza netsika nemagariro echivanhu. Pari zvino zviya mazuva ano ndakatoita nhenda yacho yakatondifesora ndofamba zvangu zveapo neapo asi kuti ndigoenda uko futi uko zvino izvi ndakangondozozviita ndakura. Alright. Ngatiuye panhau dzenhumbu. Muchiri kunokechesa here dumbu rakakura kudai? Kukechesa ndinoenda asi kungoti usimbe chete. Nhumbu yacho inenge itoriwo neusimbe asi kutoenda ndinotoenda nokuti ndinotomhanyirirwa nevanhu vakawandisa. Nokuti varume vanenge vachiti vane nhumbu ndivo vanoita. Saka ndakatosvika. Vanenge vachiti kudii varume? Hanzi munhu ane nhumbu anoita sei? Nazotsanangura. Iyo vanototi munhu ane nhumbu anodziya miri, anonaka. Isi hatizive kuti vanozvinzwa sei sevanhu varume. Ndozvavanenge vachitaura kwatiri. Saka ndinotogona kutosvika navanhu vakatomira vakatongosvika vakatoona ndakatopfeka nedressing yangu. Utongoona kupfeka kwandakaita wondoona ndine nhumbu. Ndototorwa than vanhu vandatosvika varipo kana kuti ndotokechwa kakatowanda kudarika vanhu vatojaira kuva varipo. Saka mapuraizi munenge muchiaita mari manje? Mapuraizi kunoku kwacho unoku hakuna mari. Kwatinotobuda tichienda zviri nani ndotongotosvoti $25. Sezvo imi muri padhimandi vanhu vanoda vanhu ane nhumbu ka mokuti kubva mangotoriwo that advantage ka yekuita sei mugokwidzawo mitengo muchienda sezvo muri padhimandi. Inini sambi yezvino izvi ndine nhumbu nechida zvinhu zvakawanda, ndine vamwe vana vandinavo. Saka ndinongoti ndikangomuti $5 iyoyo nekuti vanhu vandiri kuwana vakawandisa. Saka ndakatongobva kana ne$40-50 haisi pressure stereki ndoziva kuti mangwana ndichawana. Nyangwe ndikatorara kubhesi kwatinenge tiri uko ndinenge ndichitovingwa ndiri ikoko. Saka handina stereki nazvo. Mari iyoyo ndiyo ndinogoda iyoyo shoma iyoyo inotouya yakawanda nokuuya kwauwana. Alright. Nhumbu yaane mwedzi mingani manje? Yezvino izvi ne8 months. Yatongosara muchana. Yasara muchana. Saka nekura kwaita dumbu iri muri kuita sei manje? Ndinoenda. Munoita sei? Vanoita nekumashure nepadumbu nechii? Munhu tinongoona zvokuita nguva yacho iyoyo. Hatizodzimbirwe hedumbu iri? Haiwa kudzimbira. Mumwe nomumwe anotaura zvaari kuda panguva yacho zvaataura. Vakati padenga ndiona dumbu rakura. Aiwa anoitawo asi haazotsimbirire stereki. Akatsikirira zvizonyatsoita. Alright. Saka kana mwana achinge azvarwa mucharamba muchienda here kubasa? Ndowanzozi meno kana tichikanganisa hangu patsika dzedu nechivanhu chedu, mwana anonzi kana mai vachiri kuyamwa, kana mwana achiri kuyamwa, mai havafanirwi kurara nemumwe munhu asiri muridzi wemwana iyeyo. Zvinogona kuti mukonzera kuti mwana azorware kana kuita sei ameno. Mimi muchazvifambisa sei? Izvo inini kubasa ndinoenda. Zvakawanda zvinoitika kana wasununguka mwana. Wasununguka mwana wako iwewe handisi kuda kuti asangane nevanhu vakawanda. Handisi kuti ndiri kunosangana nevanhu vakawanda wanda. Kwatinonosangana uko ndinosangana naye nemaprotector, handisangana naye direct. Saka zviye zvokunzi mwana anozodii. Inini ndinongosiya ndangomuitira zvandomuitira kuti asazochema nekuti ndokubasa. Ndokwandakamuwanira. Atoone zita here kana ane zita musati taura? Ane zita here mwana? Zita izvozvo zvasati ndanyatsorigadzira kuti ndinomutama. Alright. Chimwe chii chatingadi chamungade kutidzidzisa zvakare? Alright, ngatiti imimi masangana nezvirwere zvepabonde, ndeapi matanho amunotora? Ndinoenda kuchipatara. Ndasangana nezvirwere ndinoenda kuchipatara. Ndinozoenda chekumbaro uko ndochandinozoendera izvozvo kuti kana ndatoona kuti ndizvozvo
ndotongoenda ndonotariswa kuti handina here zvandinazvo, ndatariswa kana nditone zvandinazvo ndotobayiwa. Saka ipapa muri kuziva hayo HIV status? Zvino handinatsoziva zvandiri, ndinogara ndichitoenda kunotariswa kuti ndakamira sei. Muri kutarisira kusiya here basa iri, uye kana muchitarisira kusiya muchatarisira zvarini? Basa iri kusiya kwaro kunonetsa kuti ndirisiye. Ndanoenda zvinotoda kuti ndatonyatsoona kuti yezvinezvi ndakukwanisa kuwana mari yekuti ndikwanisa kuchengeta mhuri yangu kwese, pamwe ndoti ndirisiye. Asi pari zvino hasana nemutarisiro wekuti ndinosiya, ndichiri kuenderera mberi nekushanda. Mari yamunofungidzira imi kuti makaipiwa iyo salary pamwedzi inokwanisa kuchengeta mhuri imari yakawanda sei? Ini kana ndakati $300. Mune vana vakawanda sei? Ndine 2 plus 3. Wokutanga kura sei? 2009. 2009. Kura mukomana musikana? Musikana. Alright. Saka anoziva here zvamuita izvi? Haanyatsoziva nokuti ndoita kuhwanda, ndotomudza kuti ndikuenda kubasa nokuti handitire munomu, ndinotobuda ndichitomuti ndiri kuenda kwakati. Ari kuenda kuchikoro? Anoenda kuchikoro. Ari kuita ari form 2. Alright. Vanhu vechirume ndinonzwisisa kuti kune takasikwa zvakasiyana. Kune vanhu vane nhengo refu, pfupi, kobvu, tete. Imi munowanzofarira dzakaita sei? Ini semunhu ari pabasa handizivi kuti ari kuuya ane akaita sei, saka yangouya panguva yacho ndiyo yacho yandinongodhirawo nayo panguva yacho, nekuti ndinosangana nedzakasiyana siyana. But vanhu vanonatsogona basa iri, vanhu vanonyatsogona oraiti mizera ipi pamakore vanhu vanonatsogona kuondesha chaizvo? Mazuva ano hazvichambotarisirwa kunzi anonyatsogona ndo ndogona kuti ndive chidikika asi andogona kutokundwa nedhara. Saka angoripo anenge achingoita nguva idzodzo ndiyo nongoti zvangu bhuo kuti handitsvage zvakawanda nokuti ndikutsvaga mari. Alright. Ko vai vanouya vamwa mapiritsi kana ingave Congo dust okuti munhu anononoka kupedza anorova damba refu pamwe abhadhara mari short time, ndiape matano amotora vanoita sevangu? Inini ndinotongoti ndikangotarisa maminitsi anonditarisa kuti handinoita nevamwe adarika, ndototi shamwari kupedzera mari. Maminitsi akaita sapi? Kazhinji 20 minutes. 20 minutes, 10 minutes ndotarisira 20 minutes dzinosvika 20 minutes hadzikuti aparadzo. Aiwa dzinosvika. Dzinosvika. Alright. Ngatiti masangano nemurume akakupisai kumhandara nhasi paTouch line, unokwanisa kumubhadhara sei? Ndinokwanisa kumubhadharisa nokuti ndiri pabasa. Ndiri pabasa, handitombomunyara kana kumuita sei. Ndinokwanisa kutomubhadharisa kuti ndoda mari yakati, nekuti hazvinei kuti akandibvisa kumhandara, iye ane basa rake ndine basa rangu, saka tinototaurirana totowirirana. Alright. Yasvika nguva yevanhukadzi ye7 days dzepamwedzi. Ndeapi matano amotora? Unomboenda paofi here kana kuramba muri basa? Inini kana zvakaoma raichimbomira da kuti ndege idarike. Simuzakati kana pedza ndichatanga kubvunza question. Sakati da kuti ndege idarike. Ozi ndege yomawana.
condom naukata kabisa condom. Right, yasvika nguva yevanhukadzi. Kazhinji kacho 7 days dzepamwedzi. Ndeapi matanho amunotora? Munoora muchienda kubasa here kana kunoita sei? Inini zvangu kana zvakaoma mumba mangu madhezi acho handisitorina mari, ndinoenda kubasa. Kune maprotector echikadzi aya ndondinowanzoshandisa. Ndinongopfeka iroro, ndatopfeka iroro. Hapana munhu womurume ambozviona ndozvandiri. Iye anenge ane rake, ine ndine rangu. Ndatopedza basa ndotobvisa ndakutomunaso. Zvangu zvatoita. Handina kudesa kwaona. Saka from 1 to 30 or 1 to 31 or 1 to 28 or 1 to 29 unomingorwa basa chete. Ndine dzimwe nguva dzandisingaendewo. Ndombozororawo, hazvidi kuzonyanya. Unombotopa unoita 3-4 days wakazorora. Unondombotiwo kana madhesi acho zvakadzorawo, hatonyatsoziva kuti zvakobhomba, mari yerendi, chikafu zvese unazvo. Unotombozorora kana 2 weeks wakagara wozoenda kubasa. Madhesi ekuda kuti ndauda unosvikawo kuno marendi. Woenda kubasa unotsvagawo mari yerendi nemari yechikafu. But tell me, bonde richiri kunatsokunakidza here bonde zvozvozvo? Izvo majairo kurara nevanhu vakawanda richinakidza? Bonde rinonakidza kana une vako chaiche unonyatsoti uyu ndiye wangu. Imi muna here wamunoti ndiwe chaiche? So far handinondoti uyu ndiye wangu chaiche. Vanhu vandiri kuwana mazuva ano ndevebasa, ndotsvaga maketi. Ko makasangana nemumwe ari kuti aiwa ari kuda zvekutokuroora izvo kutokanda ipapisha chaiche, mokwanisa kusiyira basa? Mumwe munhu anotaura kudaro but ari serious yacho, mokwanisa kusiya basa? Kusiya unoti netsei, ndozosiya nanyatsoona kuti uri serious. Ndombogara newe tida kukuona pfungwa dzako kuti zvechokwadi here uda kugara naye muchienda futi kutachira? Ndinomunzvenga, ndozvandotoita. Ndotomirira kutoti kana akatobuda kana achienda kubasa, akanoenda kubasa paanobuda kuenda kubasa endobudawo. Nomunotomunyepera kuti ndotomboenda kumusha ndombonoona hama dzangu kana kuti kwafiwa. Ndatoenda ikoko, ndatosvika ikoko ndakuti handisi kuenda kwahama, ndiri kuenda kubasa ndonotsvaga mari. Ko kana mari yacho iri kuuya neyazi, kana mari yacho yamuri kutsvaga imwe, ngatinoona munhu ane mari ari kuprovaida zvese. Mimi munotsvage chifu ipapapo nenyatsoona kuti kuzoti uzobude iwewe unonyatsoona kuti hapana mari. Asi kana iripo zvayo, unombomira uchimboona kuti zvinhu zviri kubuda here kana kuti. Alright. Amene imwe nhauwa zvakare amungade kutizivisa ndeipi zvamunoita? Zvamungade kuzivisa nyika zvizvo? So far hangu hapana, ndozvandonyanya kuita izvozvo. Ndochete izvo zvandinongoita. Alright, aiwa, takamirira kuti mwana azvarwe tiye kuzomuona, tizove nemakorokoto, tizopemberere kana makasununguka kuwe. Kana azvarwa makasununguka, munouya momuona. Kana muchikwanisa kutombomupa uri muzita motomupa, asi ndinoenda mupari muzita. Aiwa, mhuri yeZimbabwe ndonyaya yange tinayo muzuva ranhasi pano pachibanda media. Simukai kududza zvamunofunga mucomment section. It's lockdown.